Maswera sei Sisi Melly, maswera sei madiaries ese. Ini ndinonzi Dorothy, ndakauyawo nenyaya yangu last week iyo on Friday, mukandibetserawo manzwa kuchema kwangu, mukandibetsera kuunganidza mari yestand. Ndadzoka ndichida kutenda madiaries nezvamakandiitira. Thank you so much. Ndoda kutenda Sisi Melly chekutanga nepeji renyu. Sisi Melly, kuburikidza nevanhu vakasiyana siyana takukwanisa kusangana padiaries, taafamily, hatichazi mastrangers ari kusangana pasocial media, tatova family. Experience yandasangana nayo pamadiaries, ndadzidza kuti unobetserwa nevanhu vausingazive, vasingakuzive, vasimbori hama dzako. Ndoda kutenda madiaries. Stand, ndaane stand, ndaalandlord madiaries, ndaane stand. Zvese zvafamba zvakanaka nhasi, mapepa asainwa amuzita rangu. Ndinotenda madiaries. Mufaro wandinawo, handichachemeko zvino, ndiri mukupembera nemukupururudza kuti Mwari vakaita havo, vakazarura mwoyo yenyu kuti mundibetsere, vakabvisa padiki pavanga vainapo kuti zvandinoshuvira zviitike. Ndinoda kutenda chaizvo. Uye ndoda kutendawo madiaries vakanditumira dzimari vachiite ndonotenga chakati, imboitawo zvaunodawo nemari iyi, nemadiaries vakazvipira kundiruka musoro nekundiisa manails. Madiaries, izvozvi mukandiona munoramba kuti ndiri musikana webasa. Ndine nzara dzakanaka izvozvi, musoro wangu wakanaka nekuda kwenyu. Ndoda kutendai. Ndaane bhizinesi rangu randakuita rekutengesa maperfume. Pane mudiary akanditi, "Mwanangu, tanga bhizinesi uitewo kamari kako." Ndiri kutengesa maperfume izvozvi. Ndoda kutenda madiaries, ndoda kukutendai kwese kwamuri. Dei Mwari vakukomborerai, varamba vachikuitirai zvese zvamunoshuvira. Ndoda kuti mwoyo wenyu wamuinawo muitirewo vamwe vandisingazivi. Ndadzidzawo chimwe chinhu, kuti nepashoma pandiinapo ndinofanira kudzidza kupa, kubetserawo vamwe. Kubva nhasi zvichienda kumberi, handina zvakawanda, but pakaita munhu diary achauya achida kubetserwa, ndichabetsera nepese pandinogona, nekuti ndabetserwa nevasitorinawo vamwe vacho, but vakabvisa padiki pavanga vainapo kuti vandibetsere. Madiaries, thank you so much, thank you so much. And Sisi Melly, thank you, makaita henyu. Sisi Melly, makaita basa nemadiaries ese. Murare zvakanaka madiary.